pomuna Gideon hanzi haama 1 haasi tomuka akatorara haatone nguva akarara saka anenge akwanisa kusvikawo ikoko anenge achionyoresa zita ramakabhindi anokwanisa kutobuda uzonzwa kuti ndiye angatotudzwa kuti chii chiri kunetsa nemukomana pandu meseji andapiwa nemwe munhu iye achiti haya svike mbona mukomana hazvina kumira mushe kwaari uku Gideon. But akomana vanhu vakashungurudza vanhu ava vasina kunyebera akomana. Unoziva zvakaita iwo manu sofa shamwari uri mubhawa handiti. Shamwari vakamira zvako mubhawa shamwari. Pamwe unotone munhu paside. Obva wachekwa mbamana afana ivava. Akomana afana vanga vanyanya. Kuzoenda kuona propo kuende chiende of course tiri behind tisi behind the scenes. Tiri kushanda zvakaipa kuti akomana vaziya hai inini ndatenda boys amana chipazi inini handisi kumboenda kunoona munhu Remand ende handisi kudzora tsvimbo pasina handisi judge and I stand with those who were abused.